Mamuka sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Nhasi uri musi weFriday, kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi, makadi zvenyu mukoma, please post my stories ID. Ndangogadzirawo ghost account nezita randanga ndichingofunga, saka muchangonditi Linet sezvamuri kuona paghost account ndiro zita randashandisa. Mukoma nashe handizivi kana ndikakwanisa kupukunyuka mugore rino ra2026 nekuti muna 2025 zvakawanda zvandakasangana nazvo. Ndinomboedza kunamata, ndinomboedza kuendawo kumasowe, but iyi level racho razvava mukoma kana kunganga ndava kuenda, something that I never thought I would end up doing. Ndiri kunetswa nechipoko cheimwe mbinga iyo yandakambogara nayo. Ndainge ndakatoroorwa but tainge tisina zvedu muchato. Ndinoita sekunge munhu ava kutanga kurasikirwa nepfungwa nekuda kwezvinhu zvandinenge ndichiona. Ndinoti kana ndava kunorara kana ndikakiya madhoo, kunyange zvikanzi ndinenge ndashanyira vanhu, kana taenda kunorara patinomuka madhoo ose anenge akavhurwa, ini hangu ndinonyarara because ndinotya kuti kana ndikaudza vanhu vanondiziva kuti izvi zvinoitika ende zvinonditevera kwose kwandinenge ndaenda, ndinozoshaya munhu anenge achida kuzomira neni because ndakaita ndamba kuudzwa iko zvinozvi ndava kuonekwa nembonje pauma. Ndakaudzwa ndizivi kuti how many times naamai vangu vasingade kuti ndinge ndichidanana neboyfriend yeuyo ainge ambori best friend yangu, akazoshayika in a very mysterious way. Akatsikwa nekombi ndokubva ashaika. Ainge aine pamuviri painge paine 2 months pemurume uyo wandainge ndava kudanana naye. Mukoma nashi, nyaya yangu yakatanga a very long time ago, apo ndainge ndichangobva mukusiyana nemurume wandainge ndava kugara naye. Ainge ari munhu ainge asinganzwisisike kuti ainyatsokuda chii muupenyu. 12 years ago ndopandakabva ndachizotanga kudanana nemurume webest friend yangu Susan, uyo wandichati Tinashe. Tinashe ainge ari murume ainge ari very handsome, ainge aine mari, ainge aine motikari nedzimba, aita zvemarentals uye zvekare ainge aine guest house. Zvinhu zvose izvi mukoma hakuchina kana chimwe chete, but hama dzake ndainge ndisingazivi kuti dzaitambura zvelevel iroro. Hakuna kana hama yake kana imwe chete yainge ichiziva chinonzi Harare. Vainge vari kumaruzevha kwamurehwa uko vachitambudzika zvisingaiti. Ndakazoroorwa naTinashe uyu. Mukoma aindiratidza rudo nekundipa magifts anodhura. Kana vari saamai vangu vaigara vachingopiwa mari nemukwasha wavo. Vaifara zvisingaiti vachiti, mwanangu, kungoti wainge usingazvizivi kuti wainge uchazowana munhu wako kumberi uko. NaTinashe taigara muBroadalbrook mune imwe mansion. Mansion iyi mukoma yainge yakanaka kwazvo. Yainge iine design kuita sekunge dzimba dzekuAmerica. Mukati macho furniture yatainge tiinayo but zvizhinji ndakazviwana zvirimo mumba. Ainge achiti furniture yose yainge yakatengwa kuTurkey ende achindiudza maprizes avo ainge akatenga nawo midziyo iyo yandakawana irimo mumansion. Semukadzi ndakazongochinja zvangu madesign here and there, but zvizhinji taingoshandisa izvo zvandakawana zvirimo mumba imomo. Ainge aine mabusinesses uye zvekare ainge akaita joint venture neumwe wake. Ainge akaromba zvekare, vainge vaine matracks but iye aingobhadharwa, ainge asina basa nawo matracks awa kunyange ainge akawanda. Inini mukoma nashi ndaitirwa zvose zvandainge ndichinzwa kuda. Handina kunge ndakaziva kuti mari dzose idzo dzaainge ainadzo dzainge dziri mari dzeropa. Tinashe aitoita zvekutouraya vanhu, kutokidnepa vanhu, then obva atouya newe, obva akuuraya. Kana akuuraya obva achizokubvisa mabody parts achitengesera n'anga dzekuTanzania nekuMozambique. Zvinhu zvakatanga kuchinja pandakaona Tinashe achiita maitiro ainge achendishamisa. Mumansion medu mainge mava neimwe
room iyo yandainge ndisingachatendedzwe kuti ndinge ndichipindamo. Ndaiziva muchigara mabrooms nemimwe mitsvairo iyo yaaishandisa iye kana kuri kunzi anenge achida kucleana onditigara pasi. Nhasi hapana zvauri kufanira kuti unge uchiita. Saka akazogumisidzira aisa malocks emabiometrics zvekuti waitovhura nefingerprint sezvatinongoita pamafoni. Ndaisatendedzwa kupindamo, kunyange maid ainge asingatendedzwe kuti ange achipindamo mumba imomo. Mukomana aikwanisa kuti kana akapindamo aitora nguva angorimo apa room yacho yainge ine soundproof zvekuti zvose zvinenge zvichiitika muroom imomo hauna kana chimwe chete zvacho chaunenge uchimbonzwa. Mukoma ndichisangana nemashura ose awo andainge ndichisangana nawo ndopa akabva ati ainge achida kuti tinge tichizoenda kuvacation. Inini naTinashe takaenda kuTanzania kumbonozorodza zvedu moyo nepfungwa. Takati tasvika kuDar es Salaam mukoma pane kuti tinge tichinogara kuhotel, mahotel aya ekubeach, takabva tachizoenda kumaruzeva. Takaenda kumaruzeva pedyo nemvura yekuIndian Ocean ikoko kuTanzania, tikatanga kugarako kumaruzeva. Ndaifungidzira kuti maybe that was the vacation, but tainge takatomirira imwe ng'anga iyi yainge ichinzi yainge yakadaidzwa kuKenya, uko ndokwayainge yakaenda kunorapa umwe murwere. Takaimirira kuda kwemazuva maviri ndokubva yachizosvika. Takabva tachizotorwa neng'anga iyoyo ndokubva tachizoendeswa mune imwe room, but this was the following day mushure mekunge ng'anga iyi yadzoka ichibva kuKenya. Ng'anga iyi yakati kuna Tinashe, pfuma yako ndiri kuona sekunge iri kudyiwa nezvipfukuto. Simba remarori ako riri kufanira kuti ringe richizovandudzwa. Tinashe haana kana kumbovhunduka pane zvose zvaainge achiudzwa. Akabva achizoudzwa kuti aifanira kuti ange achitsvaka mukadzi uyo waainge achazouraya otora mwoyo wake. Kana atora mwoyo wake obva adya mwoyo wemukadzi iyeye. Akabva achizopiwa pfuma imwe yaakapiwa, akabatiswa bvumo akanzi uchingosvika chete muZimbabwe ndoda kuti unge uchizotenga bvumo iro rauchazoshandisa pakuponda kwauchazoita munhu waunenge wakidnepa. Patakadzoka kuZimbabwe mukomanashi ndainge ndava kungogara ndichingomutarisa ndichinzwa kutya, asi akanditi ina handisi kuzokuuraya nekuti uri mukadzi wangu ende ndinokuda. Saka tichingosvika muZimbabwe takaenda kuMbare kune vanhu vaya vanoita zvekutengesa zvinhu zvinoshandiswa pachivanhu. Akabva achizotenga bvumo rake ndokubva tachizoenda kumba. Tasvika kumba akanoriisa murumu imomo, akanditi ndige ndichienda kubedroom ndokubva achizosara achizopindamo murumu make. Pamba apa mukoma painge pava kuitika zvimwe zvinhu zvandainge ndisinganzwisisiki, like mawindo waingokaruka watoona ruoko rwemunhu anenge ari panze achitovhura windo kana madhoo, ende waiti wakarara Tinashe aikwanisa kungovhumuka otaura zvimwe zvinhu zvinenge zvichizotyisa. Zvaiitika pamba apa waita sekunge uri muNigerian movie nekuti zvainge zvichityisa. Mukoma pamba pakabva pachizouya umwe mukadzi uyu akati aunzwa naTinashe pamba akaita sekunge ainge akatodhakwa but kutodhakwiswa nemadrugs. Mukadzi uyu handina kukwanisa kuona chiso chake. Ndakamboti ndoenda kumapurisa but ndakanzwa hana yangu ichirova nekuda kwezvose zvainge zvichiitika pamba ipapo. Akapinda naye mukadzi uyu mumba muya omo mandati ndainge ndisingatendedzwe kupindamo. Ndakangonzwa sound kuratidza kuti ainge achimukuvadza because ndakanzwa mheremhere imomo muroom. After about 4 hours Tinashe ndopa akazobuda ainge akazara neropa. Handizivi kuti mukadzi iyeye chichakazoitika kwaari. Zvimwe zvekare zvandakazotanga kuona pamba apa ndezvekuti aita zvekuharvesta mabody parts evanhu, nhengo dzevanhu rume. Ndikaona musoro wemunhukadzi uyo ainge akapondewa. Musoro uyu wainge uri mufridge. Handina kana kukwanisa kumbobatira pamuviri. Iye Tinashe wacho ainge asitomborina kana basa nazvo, ainge asina kumbogara akakwanisawo kuita mwana.
kunze kwenhumbu iyo yainge yakatakurwa nefriend yangu pandakamuitirawo utsinye ndichizomutorera murume wake. Rudo rwedu mukomanashe rwainge rwatova rudo rwekumanikidza. Ndakatanga kunzwa kunhuhwa, ndaiti ndichifamba ndaizvinzwa kuti ndiri kunhuhwa kuita sekunge nyama yakaora, ende ndaitevererwa nenhunzi zvisingaiti. Ndaikwanisa kuti ndakagara muchechi ndaitanga kutevererwa nenhunzi dzinenge dzakawanda muchechi ipapo pandainge ndichiri kuenda kuPentecostal. Nekutya kufa ndakabva ndachizotanga kutsvaka rubatsiro ndichifamba mumaprofita akasiyana-siyana. Ndakabva ndachizonzwa nezvomumwe muprofita wekumasowe avo vainge vachinzi madzibaba Caleb. Madzibaba Caleb vaizivikanwa ende vainge vachitoshandisa mweya yekumadziva, ndozvandakanzwa, asi ndakaendako nekuda kwekuti ndainge ndiri very desperate. Ndakasvikako, Caleb akandiudza kuti ainge achida kuti ange achizouya pamba pangu. Ndainge ndakanzi pamba painge pasingafanire kusvika vamwe vanhu kana mafriends angu kunze kwaamai vangu nehama dzangu dzepedyo. Hama dzangu dzainge dzava kutondiona sekunge ndainge ndiri munhu anodada. Madzibaba Caleb pavakazosvika mumansion, Tinashe paainge asipo, vachinopinda mumba vakavhunduka vakati, Linet, mumba mako ndiri kuzviona kuti mune chipoko chemukadzi wekutanga ainge ari mukadzi wemurume wako, asi hazvina hazvo basa, uye zvekare ndiri kuona kuti munomu mune mweya yevafi, vanhu vakawanda avo vakapondewa nemurume wako. Vakandiudza zvavo, but zvainge zvava zvinhu zvandainge ndava kutoziva kutoti mumba mainge muine chipoko kana kuti zvipoko. Ndakabva ndachizopiwa mvura yemuteuro yandaifanira kuti ndinge ndichizodira muprivate room yaTinashe Chinyararire. Vakandipa umwe munamato wekuti iye Tinashe ange achizokanganwa kuzokiya door kana apindamo, then ndozomutevera. Mukomanashe nerimwe zuva ndakatevera Tinashe ainge apindamo murumu. Ndakapindamo ndokubva ndamwaya munamato uya ndokubva ndadzoka zvangu mubedroom ndikabva ndarara. Sezvandainge ndakaudzwa namadzibaba kuti kutsika kwaainge achazoisa mvura iyoyo yandinenge ndamwaya asingazvioni, aibva achizorohwa nestroke yakaipisisa. But hazvina kuitika musi iwoyo. Ndainge ndava kutova dauta madzibaba Caleb ndichiti havagoni, because akatouya akatoti ainge achida kuti tinge tichirara tose, tikarara tose haana kufa ipapo. Asi nekufamba kwenguva mukomanashe takatanga kunetsana kusvika Tinashe uyu achizobatwa nestroke. Nekuda kwekutya kwezvandainge ndakaona zvose kuTanzania uye zvekare neGo Back to Sender yandainge ndamuitira Tinashe, ndakatiza mansion iyi ndikasara ndisina kana senti, zvose ndakasiya. Ndakabva ndachizoenda ndikanohwanda kumusha kuGokwe uko kwakange kwakaroorwa amainini munin'ina waamai vangu. Handina kana kumbovaudza kuti kuHarare ndainge ndatiza murume. Ndichitiza kudaro ndainge ndichizviudza kuti dambudziko rangu rainge rapera, nekuti hapana ainge aine mubvumiro yekupinda mumba muya maTinashe. Hapana akaziva kuti murume wangu iye ndainge ndamusiya akarohwa nestroke. Mutumbi wake wakazowanikwa mushure memwedzi wose ainge aora, nengo dzemuviri wake dzainge dzava kutodyiwa nemakonye. Tinashe uyu ainge ari munhu ainge asina hama. Mansion iyoyo yekuBorodilbrook yakangosara rangova dongo. Handizivi kuti chii chakazoitika paimba iyoyo, sezvo ainge ari munhu ainge asinawo hama. Tinashe akafa nekuora achiona, uye zvekare ndaitopota ndichitomurota. Mukomanashe ndakarwadziwa hangu, sezvo Tinashe uyu ainge ambori murume wangu, asi ndakangoti ndiMwari ndivo vatonga. Ndiriko kuGokwe ikoko, mushure mekunge makore akati wandei apfuura, ndava kutofunga zvekuti ndinge ndichizoroorwa neumwe murume. Upenyu hwangu mukoma ndakaona kuti hwakatanga kusungika. Ndakamboedza kuenda kwavari madzibaba Caleb vakambondibatsira. Upenyu hwangu hukaita sekunge hwainge hwava senani. Madzibaba ava
ivo pachezvavo vainge vasiri muprofita wechokwadi, sezvandakuudzai kuti vainge vachishandisa mweya yekumadziva. Ndakatanga kusangana nemaproblems akasiyana-siyana. Ndainge ndava kungonyengwa nevarume avo vainge vaine mari, but varume ava vainge vakaromba, ende varume ava ndaiti kana ndichidanana nemunhu akaromba aitondiudza kuti iwewe kusangana kwandakaita newe, njuzu dzako dzakatouya kumba kwangu dzikandiudza kuti ndichazosangana newe kupi. Zvose izvi zvichiitika ndaiti kana ndikataura namadzibaba Caleb, madzibaba Caleb vainditi tinofanira kuti tinge tichizoenda kumadziva tichinonotenda. Ndichiti hau, nekuti isusu tinoita zvekunamata. Madzibaba Caleb vakazofa about 5 years ago. Vakafawo vakaita zvekuwanikwa vakasungwa nejira jena ravo rekumasowe apo pavainge vari mugomo. Hameno kuti chii chakakonzeresa kuti vange vachizofa rufu rwakaoma kudaro. Iko zvinozvi usiku hwega hwega ndinomuona Tinashe, ndinomuona anouya kwandiri ende anenge ari umwe mweya unotyisa. Paanouya kwandiri anenge akapfeka hembe dzewhite, anouya zvekare akapfeka sometimes gemenzi rinenge riri red rinenge rakabvaruka, anenge akapfeka kuita kunge muNigerian, anenge akazara huruva achiti awa madhaga emuguva rake. Meso ake anenge achiburitsa hutsi zvinenge zvichityisa mukomanashi, ende ndinoti pose pandinomuona anenge achida kundiuraya. Anenge akabata tsvimbo yake achiti uri kufanira kuti unge uchidzokera neni kwandakabva, nekuti kwandakabva vari kuti ndiri kufanira kuti ndige ndichidzoka newe. Anenge achiti kwandiri, Linet, ndikuda kuti unge uchienda neni nekuti handisi kukwanisa kuzorora, bvuma hande tose. Saka ndinoti kana ndikada kubvuma ndipo pandinobva ndachizoona hama dzangu dzinenge dzakaungana dziri parufu rwangu vachindichema nekuti ndinenge ndafa. Ndipo pandinozomuka ndobva ndachizotanga kunamata. Kana ndikanamata, mhepo iyoyo mukoma inobuda mumba kana nepawindo. Dzimwe nguva kana ndikamuka ndipo pandinoona kuti madhoo ose angava ari emawardrobes anenge akavhurika, madhoo emurumu mandinenge ndiri anenge akavhurika. Kurara ndakadzima malights, mukomanashi pandinomuka malights awa anenge akabatidzwa. Chinhu chiri kundityisa mukoma ndechekuti handichakwanise kuti ndige ndichipindawo murudo kana ndikatanga kudanana nemurume wandinenge ndichifambidzana naye. Kubva zvandakatanga kuona chipoko chembinga yandakambogara nayo, murume wandinenge ndichifambidzana naye anotopiwa warning. Ndine varume 3 avo vanoti vakaona chipoko, ende chipoko chavakaona vanoti kana vachitaura neni ndinobva ndatozviziva kutoti ichi chinenge chiri chipoko chaTinashe, ende anenge achitovachikidzira kuti kana ukaramba uchidanana nemukadzi wangu ndiri kuzokuuraya. Pane 1 akatosvika pakufa mukoma, akambondinetsa apo paainge ari kumochwari achitiudza hama dzangu. Ndo pandakabva ndachizotanga kufamba ndichiendawo kune venguo tsvuku, ndikapiwa munamato uyo wandakanzi ndinge ndichizoenda kunomwaya pamochwari paainge ari. Ndakaenda mukomanashi paimwe mochwari yenyaradzo. Ndasvikako handina kupinda mumapremises, ndainge ndichingoita sekunge munhu ari kufamba zvake ndichingomwaya mvura yemunamato uya, ende handina kuzoramba ndichimuona murume iyeye uyo wandainge ndava kufambidzana naye pamazuva acho iwawo. Saka apa ndine hope dzandiri kurota. Ndinorota ndichiudzwa kuti ndinge ndichizokwanisa kuzoroorwa, ndikwanise kuzoita umwe mwana zvekare, hunge ndatoenda kuTanzania. Mukomanashi kuti ndige ndichienda kuTanzania ndinotya, asi hope dzandiri kurota ndiri kuudzwa kuti kunyange ndikanamata zvinengei, kana ndikasanosunungurwa nen'anga yainge imbori n'anga yaTinashe, zvinhu zvangu hazvimbofi zvakanaka. Ndichangoramba ndiri munhu wekungotambura kusvika narini. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe nemazano. Handina kunge ndakaziva kuti kubira kwandainge ndichiita shamwari yangu murume wake ndainge ndichitozviunzira matambudziko akadai muhupenyu hwangu.
handina kunge ndakaziva kuti muHarare mune dzimwe mbinga idzo dzinenge dziine mari, but dziine mari kudaro vanenge vaine mari yehurombwa. Tinashe aitengesa nhengo dzevanhu avo vaaikwidza mumotikari. Aiva nemotikari dzakawanda, aitova neToyota Wish. Motikari idzi dzakatanga kubvira Tinashe paakaona kuti zvinhu zvake zvava kumupandukira. I still remember takambodhiraivha motikari, iye ainge achidhiraivha Toyota Wish, inini ndainge ndiri kumashure neFord Ranger. Ndokubva tadhiraivha tichita sekunge tikuenda kuBulawayo. Takazoti tasvika pane chimwe chisango, then akabva achizondipa masaini ekuti ndinge ndichimutevera. Ndokubva tachizotanga kudhiraivha muchisango imomo, maita kunge mumaplaza. Takafamba tiri musango kuda about 25 kilometers kusvika rodhi yaguma. Tikaramba tichingodhiraivha mukoma kusvika tava pakati nechepakati pesango, paakaona kuti kwainge kusisina kwekuti motikari dzinokwanisa kuramba dzichifamba, especially iyo Wish yainge ainayo. Handina kunge ndakaziva kuti ainge achida kuipisa motikari iyoyo. Handingati ndiye akaipisa because yakangotanga kungobvira moto iri yega. Mushure mekunge aipaka akabva achizopfugama mino zvaakataura, ndokubva achizodzoka kumotikari kwandainge ndiri. Akaramba akaitarisa, ndokubva yachizotanga kubvira moto. Takaimirira kusvika ichizoputika, ndokubva tachizotanga kudhiraivha tichidzokera kumain road, kwava kubva tachizodzoka kuHarare. Takabuda muHarare samwe kuma past 6 tikazodzoka kuHarare the next morning kuma past 9. Takarara usiku hwose tichingofamba. Ndainge ndakaita kudhamba nekuneta. Wish iyoyo mukomanashi ndiyo yaaiti kana azvifunga aienda pamushikashika. Aiti kana aenda pamushikashika paya, kana akapika up vanhu vaanenge apika up, kana kuri kunzi munhu akazosara ari 1, ndiye waaizoita izvozvo. Handizivi kuti aimupa madrugs here kana kuti aishandisa mhiko dzake dzekuTanzania. Munhu wacho obva aita sekunge anenge adhakwa, obva achizouya naye ozomuuraya, otora nhengo dzake. Mitumbi yevanhu ava handizivi kuti aiendesa kupi, because hapana kana kumbogara pakasvika mapurisa pamba. Nanhasi uno mukomanashi ndichiri kungotambudzika nekuda kwemadecisions andakaita 12 years ago. Ndanetswa nechipoko chembinga yandakambogara nayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu vakapedzisa ivo vachiti, not all that glitters is gold, not every helper is a saint. Zvakangooma hazvo vedu ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndakabatsirwa nemuprofita wenhema Manjuzu acho, hanzi ndiwo anonditsvakira futi mbinga dzakaromba. Havana zororo evanzvadzi vedu ava. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndakatukana nevamwe amai nekuda kwemaresults avo. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. Pachikoro pedu tainge takapiwa mutemo wekuti maresults evana ndisu taifanira kuti tinge tichitanga tamavhura pawebsite yeZimsec vana nevabereki vasati vavhura maresults awa, nekuti ndo wainge uchinzi ndiwo mutemo wechikoro, kuitira kuti vana vange vachiuya kuzotora maresults avo kuchikoro vasati vaziva. Saka ndakati ndiri busy ndichivhura maresults evana vemuklasi mangu, pano mumwe mukadzi uyo akabva achizotanga kundipopotera, akandituka zvisingaiti paWhatsApp. Ndikati, madha makakwana here, nekuti uyu ndiwo mutemo watapiwa pachikoro kuti hakuna mbereki anotendedzwa kuti ange achivhura maresults emwana. Takatukana. Vakati kwandiri, munogondirambidza kuvhura maresults emwana wangu, mune kana sendi ramakambocontributa kubva mwana wangu achinzi atanga kuenda kuchikoro? Tikatukana. Nyaya yacho yakazopindirwawo nemudzimai wangu. Vakadzi munongovaziva, vakabva vachizotanga kutukana. Mukadzi wangu ndiye akabva achizoya neidea yacho. Mustreet matinogara munogara imwe n'anga, but n'anga iyi ing'anga iya inoshandisa hakata, haiti zvekusvikirwa, ndewe kuMalawi. Mukadzi wangu mangwana acho akabva achizoenda akanotaura nasekuru vaya
ipapo handina chandainge ndichiziva. Akangondipa sort of like a clue akati manje chimwana chavo tikufanira kuti tinge tichizochigadzira zvekuti chichashaya nzvimbo kana chikawana nzvimbo chinofanira kuti chinge chichizogumira muform 4. Saka ndakabva ndachizongosiyana nazvo. Results ndainge ndichingomaita screenshot ndichimachengeta. Every screenshot ndaiseva nezita remwana anenge ari iye muridzi results. Mukadzi wangu akazoti mangwana acho makuseni andeitinoona sekuru panyaya yedu iya. Ndikati nyaya ipi? Akati nyaya yekuti tinge tichimugadzira mwana uyu sezvo muri kuona kuti akapasa because akatobuda nema-A ake zvakatonaka. Saka mukoma takabva tachizoenda pamba peng'anga. Taendapo pamba peng'anga ndipo apo patakabva tachizopinda mumatare. Vakati vainge vachida kuona results, vakabva vachizomaona results aya. Vakangodira mishonga yavo pafoni, vakadira nebute nerimwe ivhu ravakati rakabva paguva ratateguru vavo avo vakavigwa kuMalawi. Mukomana ashe nzvimbo mwana uyu akaiwana hake yeform 5 but achangogumiramo muform 5. Akagadzirwa but ndinonzwa kutya kuti kokana vakazoendawo kun'anga ine masimba votiitira go back to sender. Apa ndiri kutoronga kuti ndige ndichidzokera kun'anga ndiri ndega, mudzimai wangu asingazvizivi kuti ndige ndichinosunungura mhiko idzi because ndinotya kana kuri kunzi mhiko dzacho hazviite kuti tinge tichidzisunungura. Ndopiwa hangu kana mushonga wekuti zvinhu zvacho ndozvirasirira kumukadzi wangu because ndiye akauya neidea yake yekusunga mwana uyu. Of course takatukana naamai vacho but zvekuti tinozosvika pakugadzira mwana wevanhu, I don't think kuti it was necessary. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevereraku ndiri mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Yo, ko zvinomboitirweiko kuti kana Zimseki ichingopublisha results pa website then vabereki vonzi munomirira chikoro? Pakaipa. Kana kuri kunziwo you are a teacher, kana uriwo mutemo uri wepachikoro penyu pamunodzidzisa, you can also come and tell us or to help us in the comment section kuti sei muchiita zvakadaro kuti vana vanomirira imimi sematicha then muzovapa results. You can tell me what you think kana uri mubereki kana wakasanganawo nazvo pakuda kunoona results evana online wobvaona kuti akatovhurwa nechekare. You can tell us in the comment section kuti zvakakufadza here kana kuti hazvina kukufadza semubereki. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Yo, zvakangooma hazvo veduwe, vanhu vanodyiswa tsvina. Hanzi mukomana makadii zvenyu? Please post my story makavika chitupa changu. Inini ndainge ndichimborarama ndichita basa rekutengesa muviri mubhawa kunoku kuchitungweza. Asi ndakaona kuti competition yakanyanyisa because uchikura unenge uchitawo competition nevamwe avo vanenge vachiri vasikana vechidiki. Saka kana vava kuuya kumabhawa ndo vanenge vachimhanyirirwa ivavo nevarume. Saka ndainge ndava kutotadza kana kutowana mari yekubhadhara kana rent, let alone kutumidzira amai vangu kumusha. Ndakazoti one day ndakagara nemwe friend yangu tikabva tachizoenda kun'anga. Taenda kun'anga tine zvitanda zvatakapiwa zvatakanzi kana tichigeza tinoisa chitanda ichocho mumvura. Ndinogeza ndisina sipo, kunyange zvikanzi ndinenge ndichida kuzvibatsira ndinozvibatsira mubhaketi. Then chitanda ichocho ndinobva ndachizochibvisa. Chitanda ichi kunyange ndichibika ndinochiisa muchikafu chandinenge ndichibikira client yangu inenge yauya kuzorara kumba kwangu for the rest of the night. Zvisinei nekuti ndinenge ndambochiisa muweti kana kuti mutsvina kana mumvura yangu yekugeza. Ndakanzi as long as ndichiita mhiko idzodzo ndicharamba ndiri munhu anenge achingodiwa nevarume vanenge vachiuya kwandiri. Ende zvechokwadi varume vanouya pama paydays avo, vanouya izvezvi
towards month end nditori nevarume 3 vakatobhuka vari kuti vanoda kuti vange vachiuya kuzospenda a night with me. I know kuti varume ava ndiri kuvashandisira mishonga like muna November pane umwe murume uyo akandipa mari yake yose yepay. Handizivi kuti akazononzwisisana here nemukadzi wake kana kuti kwete, but hakunawo asingadi mari. Izvo ndiri kuzviitirawo kuti ndige ndichikwanisa kuchengetawo mwana wangu naamai vangu. Munganditi ndakaipa here sezvo ndainge ndagara ndichingoita hangu zvekutengesa muviri wangu? Kunyange mukati ndiri muipi, vazhinji vanongonditi ndiri muipi, saka zvakangofanana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo vari kuti basa ravo ravanoita vanoita basa rekutengesa muviri wavo. Hanzi ndine maclients angu awo andiinawo. Zvakangooma hazvo veduwe, hakusi kudyisa vanhu tsvina here uku nhai vahanzvadzi. Ngatitaurei navo mucomment section.